Mama ndadzingwa chikoro zvanzi mundipe school fees uye mabhuku echikoro akakwana plus uniform yangu zvanzi haichaite uye zvanzi munditengere bhutsu dzechikoro kwete maslippers andinouya nawo aya. Watiti handisiwo bhama iniwo kuti ndinoona mari pese pese. Handisi ndakaaplaya kuti mai vako nababa vako vafe enda paguva unochera mai vako nababa vako vataurire izvozvo. Urikone inini vangu vana kuboarding kwavanodzidza kunodiwa mari yakawanda zvinhu chaiyo yandakabva kubhadhara. Saka unoti yako yekuenda kudhei iyoyo ndoiona kupi? Handina mari yekuti ndibhadharire mwana asiri wangu. Taive muri makomanda vaunza ruteko zvava kuendeka tave muruvheneko vanasikana tabviswa mumatambudziko vaiti abiusa zvanzi cheni mumaoko kutora advantage kuti mwana inherera hana vabereki haana vekuchemera shungu dzake muzviroto ndoma dzinoperera paanomuka miso dzotanga kuyerera. Regai dzive shiri mazai ana muto regai vakure vagozovawo mauto musavavhiringidze munovakanya pazvi saka vaiva vakare vaidzikisira chinamato kurodza vana vadiki dzichiri pere kudzvanyirira vanosati vaziva zvizere regai vaende kuchikoro vagorodza njere tinoda vanozive kodzero dzavo zvizere musavambunyiki novafonyora njere tarirai pasi rizere nezvirwere munozofara here kona achiridza mere. Variko hopo vanasikana nematarenda nekuda kweudzvanyirira pana kwanoenda kusvika grade 7 mwana topiwa murume zvanzi wakuraenda unovaka yako imba pasina nguva refu mwana atova nemimba nemimi varume ivaiwo nenyadzi kutora mwana mudiki womuita mukadzi hazvizirizvo muonese yako hanzvadzi ukasadaro tinokuona semaradzi. Mama ndaona dhona reRRT saka vati vachauya kuzonditora vanenge vakundiendesawo chikoro vachindibhadharira school fees vachindipa chikafu uye hembe dzekupfeka. He zvari matsigo tsviriri nhaini gara ikoko